Gadziriro yatanga pano pa K complex mu Bindura nasi apo mudzimai wa Minister of State for Provincial Affairs and Devolution ku March Central Sly Magomo vari kutarisirwa kusvika kuzotungamirira chirongwa chekuchenesa nharaunda pamwe nekudyara miti. Pari zvino vakasiyana-siyana vari kuungana pano kusanganisira veForestry Commission, vatsigiri vebato reZANU-PF riri kutonga, sangano remapostori nemazion for ED, vePatriotic Vendors for ED nevemechanics for ED, vana vezvikoro zvekare pamwe nevamwe vakasiyana-siyana vanobva muzvikamu zvemunharaunda ino. Chirongwa chichatanga nekudyarwa kwemiti mitatu pano pachivakwa chitsva chiri kuvakwa muno muBindura chinonzi Keynote. Regai titange kukupai zviri kuitika sezvo basa ratotanga nekuti mudzimai wa Minister Magomo Sly Magomo vasvika. Muti wandakabata unonziwo terminalia mantali. Terminalia tingati iboka remiti rinosanganisira mususu yatinoziva bati uyu mususu asi hausi mususu munomuZimbabwe. munomuZimbabwe hamuna mususu wakadai wakazoita kuuya, saka tinongoisawo muboka remususu iroro. Muti watinoshandisa kunakisa nzvimbo muno muBindura. ndikati muti watambirika kwazvo. mukaenda paChashiville Primary, mukaenda zvakare pakanzura apo, ndo muti uri kushandiswa kunakisa nzvimbo. Saka ndo muti watichakukumbirawo nhasi kuti mutidyarirewo tichicherechedza chirongwa chekuchenesa nzvimbo pamwe chete nekushambidza nzvimbo. Tobva tataura zvakare kuti president vakaloncha yainzi beautification of cities, towns and growth points. Saka ndiri kuona chirongwa ichocho chiri kuzadziswa zvakare panzvimbo ino kuburikidza nekudyara kwatiri kutoita miti iyoyi. Nzvimbo yedu inobva yanaka kuburikidza nekudyarwa kwemiti. Saka ndo muti watichakukumbirawo kuti mutidyarire muzuva ranhasi. Mazvita henyu regai ndiuburitse mubepa. Ndovanzokurudzira vanhu kuti patinobvisa mubepa tinodiridza muti wedu toupuruzira zvandikuita. Anombova ndikupuruzira hatete, nekuti bepa iri veEMA havadi kuti ribvarurwe, hanzi rinofanira kunoshanda futi next year kunesa. Saka tobva taribvisa zvakanaka kudai, bepa iro rinobva razoenda zvakare kunoshanda zvakare. Saka tichakumbira mama vedu kuti wangotivhurira gomba redu shoma shoma, ndobva ndavatambidza muti wavo wobva vaudyara tese tichiona. Ndivabatsire kuvhara. Right, tapedza kudai. Mafunga muriona honorable ari kutsindira muti wacho tichibvisa maair spaces aya kuitira kuti patinodiridza muti wedu mvura isanogara mumair spaces muyamwe. Saka tichakumbira zvakare. Saka tichazokumbira kuti vachitidiridzira muti wedu Lemurizo. Muti uyu tichakumbira mama kuti vatipirewo zita. Ndovanzoti muti waunenge wadyarwa ukapuwa zita kuti unonzi chakati, zvinotiitira zvakanaka. Fruit of life. Fruit of life. The fruit of life. Ngatiorere maoko. Saka tichakumbira zvakare tawitnesa kudyarwa kwemuti naguest wedu. Taakuenda pamuti unotevera. Muti unotevera uri kudyarwa nevepano Keynote vachibatsirana nevana vechikoro. Saka tichaenda ikoko chitungamirwa naguest of honor vedu amai. Minister muri kushanda. Taakutungamirwa naamai kuenda kumuti wechipiri. ndo wepana. Mwana wechikoro ari kuvabatsira ndeupi? Mwana wechikoro uya padhuze musikana. Saka vari kuti makubatsirana kudyara maudzwa zvamboitwa pekutanga.
Msara sekaivhura chondora muchadzorore song. Kana wachiita forestry kuZimbabwe College of Forestry utori nekosi yekupuruzira zvanduvita. Ndizvozvo. Saka mozoendesawo vana kuZimbabwe College of Forestry vanodzidza kudyara miti handiti? Batsirana tokubatirai you for sure. Vatiuvharei. Ngativarwerei maoko. Murune muridzo. Moisa mvura. Tobva tada zita zvakare kuti unonzi chiyungu. Okutanga wanzi chii zviya? Fruit of life. Fruit of life. But musakopa zita rataurwa namama. Ndizvozvo. Vanhu vanokopa ka. Yeah. Unonzwa kuti fruit of life. Ni arikonzerera nekudizira rufunga zita. Energetic tree. Aiwa ndizvozvo. Iyo zvino taakuenda pamuti wechi3. Our esteemed guest of honor tichabatsirwa ipapo nevapostori for ED nezvakare patriotic vendors for ED vachitungamirirwa nachairman veDCC kumusangano uri kutonga weZANU-PF. So muchatitungamirira kuenda pamuti iwo tidzurirewo titungamirire namama. Uyu ni vanhu vakawanda. Dzisi varipo. Vakupuruzira manje. Mira cameras. Andozovharidza manje. Ayo. Wanchete bro. Anonoza kuti zvigaro zvinongozodzwawo so pakadai. Ndizvozvo. Kudyara nemachairman hamuzivo ramangwana. Ndizvozvo. Vanogona kungoitawo chairman. Kudyara nemachairman matatu. Iwo usara usiri chairman. Uyu ndiwo machairman sure. Ndagara nakuita shoma here apa chairman. Rakanaka. Rakanaka? Bora. Hakuna kuzokuti machairman kama. Maoko maoko. Uyu unonzi lucky tree. Oh, lucky tree. Timuna ni pasara kika. Oh, no, but Lucky tree. Oh, very lucky. Machairman chete kwa. yes, no, come on. So, amai kubva pano vanhu vakutanga basa ratamukira pano rekuchenesa nekuklina nzvimbo yedu. So vanhu vachafamba vopinda murodhi iyo ndo ED Mnangagwa kai. Yainzi chii kudhara? Atherstone. Ndo yakunzi ED Mnangagwa. Topinda imomo totanga kunhonga marara. Patinosvika pari kuvakwa pari kutanga kuvakwa ma-vendor stores paipai tomira ipapo takufamba tichienda kusvikira tanosvika kuvhenyu hatichazoitira maceremonies acho. Tofamba zvakanaka tichigaidwa nevari kutigaidha. So toita izvozvo.
Kubva ichitenzi tichiberekwa utsanana makagara makati uriko, nanhasi tinongova tichiutera utsanana uripo, tichitenda mukuru wedu wenyika wakatisarudzira zuva irori kuti tinge tichichenesa nzvimbo dzedu. Tinorumbidza zita renyu Jehovha kuti utsanana ihwohwu urambe uchipfuurira mberi nekuda kwezuva ranhasi, sezvamaritanga imi Jehovha, chipfuurirai naro mberi kusvika basa rose richipera. Tinokutendai muzita renyu Jehovha, kudzwai nekusingapere. Amen. So panguva ino regai titi takaungana pano kuzadzikisa shuro yomutungamiriri wenyika His Excellency Dr. Idi Mnangagwa yekuti utsanana hunobvira pamba hwokwira hwosvika muraini, hwokwira hwosvika mudistrict, hwokwira hwosvika kuprovince, kusvika taita national. Nyika yese yashambidzika. Mushuwire iroyi champion yedu ndaamai Dr. Kusilia Mnangagwa. Nhasi pano tina amai Chairperson for Patriotic Vendors for ED, Mr. Tunje, here present, to recognize vendors for ED, here represented by Mr. Chibaya, to recognize veterans of the liberation struggle who are here present, the church fraternity, the environment clubs, vana vechikoro nematichers avo muri pano, the media fraternity, the church fraternity, the Bindura community. Ladies and gentlemen, allow me today to our guest of honor, Her Excellency, the First Lady of the President of the Republic of Zimbabwe, Dr. Sly Mnangagwa, the patron of environment and tourism in Zimbabwe, and the ambassador of Global Zero Waste Movement, here represented by Amai Magomo, the wife to the Minister of State for Provincial Affairs and Devolution, Mashonaland Central Province. Over to you, guest of honor. Director of Ceremonies, Minister of State for Provincial Affairs and Devolution, Honorable Christopher Magomo, here present. The Secretary for Provincial Affairs and Devolution, Mr. T. Maregere. SANPF leadership here present. DDC Chairperson Comrade Chigede. Member of Parliament of Bindura North Constituency, Honorable K.S. Musani. Patriotic Vendors for ED Chairperson. Apostle for ED Chairperson. Chief Chipaze and other traditional leaders here present. Provincial Manager Emma, Mr. R.R. Wafa. Other provincial heads of government, department and parastatals here present. The District Development Coordinator for Bindura, Mr. Chipfuva,
and other district heads for department here present. The Mayor of Bindura Municipality, His Worship, Councillor J. Gwature. Veterans of the liberation struggle here present. School environment, clubs and teachers. Church fraternity, the media fraternity, Negombwe construction, Bindura community. Ladies and gentlemen, good morning. I feel honored to officiate at this very special event today. We gather in the heart of Bindura Central Business District with the clear mission to make zero waste a lifestyle. Zero waste means we reduce what we throw away, reuse what we can, and recycle what remains. This campaign reminds us that every bottle, paper, and plastic items we manage properly to protect our health, our street, and the future of our town. The Zero Waste movement is also an initiative close to the heart of the First Lady of the Republic of Zimbabwe, Dr. Oxyria Mnangagwa, who is the patron of Environment and Global Zero Waste Ambassador. She signed the Global Zero Waste Goodwill Declaration on the sidelines of the 78th United Nations General Assembly in New York in September 2023 and continues to champion zero waste practice across the nation. Now it is our responsibility to replicate what has been started at the national level and to maintain a clean environment every day, not just on clean-up days. Our school students are the champions of tomorrow. When you practice waste separation at school and at home, you build habits that last a lifetime and influence your families to our churches. You are pillars of the community. Your voices can teach and inspire communities. To all Bindura residents, sustainable waste management keeps our central business district clean for business and helps prevent diseases. To that end, the First Lady of Republic of Zimbabwe, Dr. Oxyria Mnangagwa, is calling upon all spouses of government officials, traditional leaders, faith-based organizations, community-based organizations, and local leaders to play a proactive role in the zero waste movement agenda at all levels. In conclusion, let's build our nation together and support Vision 2030 to ensure we live in a safe and healthy environment and clean, safe and healthy environment in 2026 is the pillar of all economic development, and it starts with me, start with you, and start with all us. May God bless you. May God bless Mashona and Central Province. I thank you. The Sly Media TV tawana mukana wekutaura nemutungamiriri wesangano Patriotic Vendors for ED vatunje avo zvekare vari kufamba pamwachete nevesangano remapostol nemavendors for ED uyo zvekare nevemechanics for ED avo vari kubatana
mukusumudzira chirongwa chekucherechedza nharaunda yakachena. Vatunje vati utsanana hunotangira kumunhu oga oga uye kuti zvakakosha kuti vagari vese vabatane mukunhonga marara nekuchengetedza nzvimbo dzavanogara nedzavanoshandira mabasa avo dzakachena nguva dzese. Vawedzera kuti kubatana kuri kuratidza kuti vemapoka akasiyana siyana nhasi uno kunoratidza kuzvipira kwevanhu mukuchengetedza zvakatipoteredza pamwe nekutsigira zvirongwa zvebudiriro zvine chinangwa chekuvaka nharaunda ine hutano. Tive patriotic vendors for ED. Taona patriotic vendors for ED vabuda neuwando hwavo vachisapota chirongwa chaamai, chirongwa chakatsidzwa naPresident Baba Mnangagwa vanova vari kutungamirira ZANU-PF. Chekutaura kuti Friday yega yekupera kumwedzi ivai muchiita yatinoti clean up campaign muchichenesa guta kana nzvimbo kana kumba kwako futi unofanira kunge asi hatizomirira kuda kuchita musi Friday chete. Asi aiwa tikuona zvafamba zvakanaka, vana vechikoro vanga varipo, mapatrick vendors for ED vanga vari, maapostoli for ED vanga varipo zvakare, nemakanika for ED tanga tinawo. Aiwa chirongwa chafamba zvakanaka kureva kuti vanhu vari kutsigira utsanana wakataurwa naPresident Baba Mnangagwa. Isu patriotic vendors for ED tinogara tichibatana nekansel yedu tichitsvaira sezvinongoita mukatoona munofungidzwa kuti tinobhadharwa asati bhadharwa, nekuziva kuti tisu tinoisa tsvina mugwagwa, tisu tinotengesera mugwagwa, hatizofara kuzoona tichitengesera panhu pasina utsanana. Patriotic vendors for ED vanhu vane utsanana. Mashoko enyu kupedzera kungakuda kutaura mashoko angoda kungotaura anofunga mapatriotic vendors maona nekuchena kwavakaita. Vanhu vanodya zvanoda mazuva ese, vanhu vanoshandira nemazuva ese, vanosapota utungamiri huripo, utungamiri hweZANU-PF. Ndo mazuva anoda kuti tinongoti tiri kusapota futi Cape 3 sepatriotic vendors, ndosaka tichingoti Baba Mnangagwa woye pasi nemhandu tokutenda. Isu tiri mechanics for ED takamirira namakanika veZimbabwe yese. Tangotiwo sezvo tiri based muBindura, kati chirongwa chatadedzerwa chekucleana nzvimbo yedu kuti tingasare kumashure. Saka taiva tichisapotawo President wedu waEmerson Mnangagwa naamai Auxilia Mnangagwa nechirongwa chavo chekucleana nzvimbo. Taiuya sevana vanotumika kuti tibatane nevamwe muprovince ticleana nzvimbo yedu. Tine mabhini, tikukudzira maworkshops edu yese tine mabhini atinawo ekuti mafilters kana bviswa pamota anoraswa, tine macontainer atakaisawo panzvimbo kuti ukadrena oil usa macontainer anobva enda kurecycling, because kwane recycling yema-used oil chichi nemapepa chichi, saka hatikumira panyaya idzodzo. Chokwadi. Clemens Kalonga, Provincial Vice Chairman ne-National Chief Security Mechanics for ED. Awa isusu takokwa naamai vedu wakati uyaise mapostori tichifarirawo chirongwa checlean up kuti nyika yedu iyo yakachengetedzeka zvakanaka, tofanira kunge tichinhonga marara, tofanira kunge tichirasira marara. Saka semapostori tafarira kuuya kunobatsirana nechirongwa chipi chaamai ichi tichichitsigira kuti chinge tichikwanisa kunge tichichenesa nzvimbo yedu. Kurudziro yatinopa kune vamwe ndeyekuti hatifaniri kurasira marara pese pese. Unonhonga warasa marara, ngatinhongei marara kuti nyika yedu inge yakachena, nyika yedu inge iri yakachengetedzeka zvakanaka, nekuti utsvina chinhu chagara sei chakangoshata. Saka topa kurudziro kune vamwe kuti kwese kwatiri ikoko ngatinhongei marara, ngatiregei kurasira marara pese pese. Tinotenda. Vachiperekedzwa nababa vouyawo votambidzwa zvauya takagadzirirwa kutendwa kunzi aiwa tazviona zvaitwa